ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tadzoka kazvakare kunzvimbo yemutoko. Nhasi unoka nyaya iripo ndemurumeka wokufarira kurova zvinodhaka kunwa tumbwa naizvozvo disciplinary action. Raguzita ndinonzi Andrew Neshamba. Segwadzeseka muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Yataura nyaya kuti nzwe ndina zvandikuizira ngoni ndatomboda nzvunzi yaguma nyaya yako yababasa rarikunoka ndiwaida kutuchura ziso aba ndizoshuwa nyaya hayo hatina kuve kwajunga hangu babhateni yayo kuti taipikisana tese takadhakiwa yani pakuti ave mudharo usadaro mani nokudhakiwa wandaposa unge ndakaenda kojunga chii izora kuti mudharo wangu story kudhakiwa ndozota kuitesa itori story mudhara ndabo ukauza benzi tiri benzi rinokuti ibayo uri benzi aka mudhara wangu chii ndakadaro bachechero ungaba kuti so ndopamwe ndo mistake wakatokuroapo inotongwa nei hapana munhu anokutotongana kuti akadazotongwa zotongwa nezokumwawawa munhu kana achimwawawa anosapfungwa here aya pfungwa dzine dziripo pfungwa dzine dziripo manje wakabayire munhu zviso wanga unofungwa hatese tatakadhakiwa avajunga akavabaya ziso zvokuti ziso rakaita kuti piri raindochucha masodzi zvazvandiwadza kunditi payanzi beuri rombe rombe rikuzvimira mari yayo yonditi baindi rombe ndonyaya chitongoripo inoita tainetsara mubhawa pachigayo inoina ndakadhakia ndinatatagambiza tichibhati ndonyaya yacho yakasimudza nyaya yacho ipi anouya kana akura zotakurwa iyo ichakurwawo nyasa kuzoti kurohwa kunorwadza hauna mbudzi hauna huku hauna mukadzi munhu andozvitegairirawo manje munhu kuti noone tishamu shamutoki uchapuwa shamu shanu ndandiko huku dzako nomombe ikakwayo hapana azokubvunza zvinenge vari pei wapo hakusi kumuuraya kumuranga kuti aito mwoyo unenge wabvaka akarohwa neshamu unodzoka koti kuiti shamu omukozodo ndikukuyambirai ini hatiri kurova mapurisa dzakanyeba kuti indorowa imi mapurisa mumafurisa fofunda pamwe ndiwo anenge vari wadidzo mukozodo tikati ndikandobata anenge adenha munhu ano mukozodo ndinorowa ndiwo mushonga wangu pano hapana chimwe pano huku kana inda chaidzo idzodzo okuitsvakawo ioneka manje shamu ndiyo idzo ng'ombe dzenyu panomwa mukozodo shamu ndiyo ng'ombe dzanenai kodairai munomwa mimese kuti ng'ombe dzenyu ishamu uyu ndiye muchamuona uyu ichamurapisa ikako aiwa isi shamu aiwa iripo shamu
kuchara pa shangu walipa mzunguza kwa mtoto wangu wozo kana mchuma wa mmoja ya uti na anafanya mchingo unafanya mchingo upenyo wani kuti koma na mbia kwa ni kwa jifuna shamu wao aninga ita mambara ndiye tawale kuti ngai ita mambara kuti Tambarana. Aya, tuh coba. Kurung di iya ya mbara wako niwe basa buka disuruh. Aliro hela urisa. Itu mkonyo. Itu batu mana we? Mana we? Gawe. Gambarara. Pakatika uchazorowa mani. Fala ndikutangidza. Two, three, ndochirongwa chatanga tinacho mhuri yezimbabwe. Tiudzei maionawo sei nhau iyoyi, munotiwo kudini murimi mambo maitonga sei. Andrew Neshamba signing off. Ngatsakadei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,